Vidare tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages. Regedzai tibva tapinda mumamessages edu atadzoka takakubatirai. Message yedu yekutanga yakamira sekudai so. Hanzi makadii zvenyu mukoma Nashi, ndinokumbirawo kuti munge muchizondiposterawo nyaya yangu makavikawo chitupa changu. Inini mukoma Nashi ndiri mudzimai ane makore 35 ekuberekwa. Ndakawanikwa uye zvekare ndine vana vangu vatatu. So mukoma, inini nemhuri yangu tiri kuraramawo tiri kuno kumhiri kwemakungwa. Takazobva kuZim. That was a very long time ago. Mushure mekunge tatorwawo nevamwe banguru ava vanova vari mukoma wemurume wangu. Ndo vakatanga kuuya kuno kunyika kwatiri kumhiri kwemakungwa. Ndokubva vazotidana kuti tinge tichizouya kuno, asi zvakaitika ndezvekuti inini ndini ndakatanga ndauya kuno because iye murume wangu mukoma ndingangoti munhu wekuti reasoning dzake anoita sekunge munhu asina kunyatsokuti kwesere, but arisi dambudziko rake, munhu wandinotoona kutoti munhu anoshandiswa. Sezvo iyewo akakwanisawo kundinzwisisawo kuti ndiri munhu anoitawo sekunge ndinoshandiswa, neniwo ndakabva ndazonzwisisawo situation yake. So atichitane atiite sei, we just live like that. Iye anoziva kuti pane zvinhu zvinondi affecta, things like my spiritual husbands. Then iniwo on his part I know kuti pane zvinhu zvinombopota zvichimu affecta, izvo zvinokonzeresa kuti ange achizoita semunhu anomboita achirasika memory yake. Haapengi zvezvo zvokuti anoenda mustreet otanga kunongerera mumabhini, but anongoita sekunge munhu anenge abatwa nechadzimira. So mukoma, matambudziko andinosangana nawo inini on my part ndeyekuti ndinotombopota ndichirariwa nezvidhoma. Zvinhu izvi mukoma zvakatangira apo pandainge ndichiri kuZimbabwe. Ndingangoti pandakangotanga kuenda kuperiod, already pane spiritual husband yainge yava kutotanga kutondivhizitira. So iyo yakazotanga kusangana neni pabonde. Pandakazotanga kuona my period, ndo pandakatanga kuona kuti I have a husband that regularly comes and sleeping with me. And zvinhu izvi zvinondi affecta kusvika pakuti zvava kutondinakidza. Ndingangoti zvakatanga kundinakidza apo pandainge ndichitori musikana wechidiki, pandainge ndava kutoziva kuti kana ndava kuenda kunorara, nguva yekuti ndinge ndichinosangana nemukomana wangu akanakisisa inenge yakwana. And right now nditori nemazuva ekuti kana ndikasarariwa nespiritual husband iyoyi, ndinotonzwa kutotanga kutoisuwa kuti ko why yava kusauya kuzorara neni. Ndichatanga kupinda mumarriage ndaizotoita zvekutomunzwa nemurume wangu, because sometimes zvainge zvichiitika ndezvekuti ndinenge ndakatorara zvakanaka nedumbu. So ndaizoti ndiri kuhope ikoko, inini ndinenge ndava kusaziva kuti zvinhu izvi zviri kuitika kuhope kwangu zvava kutoitika in real life. Ndaitoti ndakarara nedumbu kudaro, ndaibva ndazototanga kuzotosimudzira chiuno changu, ende pazvinenge zvava kuda kunyanyisa kunaka paya mukoma, ndo pandaibva ndazokaruka ndava kumbodzwa nemurume wangu achiti ko iwewe uri kumbonyatsokuzvifambisa sei. It is just that murume wangu pane zvaakaitwawo nevabereki vake, ende ndo zvimwe zvinozongoita kuti nyaya dzacho asazoita very interested nadzo. Zvaanongoita ndizvozvo zvekungoti akaona zvinenge zvichiitika pandiri anongondimutsa over ati ko uri kuita sei, uri kukwiriwa kasi, then over azotongosiyana nazvo. Mukoma, ndiri kushandiswa zvekuti zvinosvika pakundirwadza kuti ko why am I doing this to myself. Kasi ndiri kurwara here nepfungwa, because how come can I enjoy kukwiriwa nemadhimoni. Fine mukoma, ininiwo ndakakura ndichirerwa namaiguru vangu ava mukoma wamama vangu. So mumhuri yekwamai ivo amaiguru vangu munhu ainge akavengwa nehama dzavo dzose, ende zvakabva zvazondi affecta because vamwe vana vemadzikoma aamai vangu nevana vana sekuru vose ivavo hapana kana wandiine connection naye. So I am someone who is more like nditongori nherera because handinawo
hama yandingati iyi ndo hama yangu, hama dzandingatoti ndo hama dzangu ndivo vana vacho vaamai guru, navo vakawandirawo kusaidhi kwababa, because amai guru kwavo kumhuri vainge vakavengwa nedzinza rose. Zvainge zvichingonzi ivo amai guru mari dzavo dzavainge vainadzo ivo vainge vachishandisa vamwe vanhu. Ivo amai guru nabamukuru vainge vaine mabusinesses avo muHarare, but vainge vakapikira kugara upenyu hwekugara kumaruzevha. So mukoma kudzinza rekwaamai, vanasikana vose ndingangoti vanasikana vakakwanisa kuchata vana vaamai guru, including inini mushure mekunge ndazoitirwawo marriage yekuti ndakatongosanganiswawo nemurume wangu neshamwari yaamai guru, ndiko ndichizokwanisawo kuzochata. Ndokuchatawo kwandakazokwanisa kuita ikoko, but the rest of our cousin havana kana kumbogara vakwanisa kupinda mumamarriages anolasta, including the boys. Saka isusu vana vaamai guru, so vana vaamai guru including inini tose tiri vanhu vekuti hatina kana relationship nehama dzekwana amai vedu. Then ivo amai vangu vanoita sekungewo vainge vakagadzirwa, vaita sekunge imbwa yainge yakadhaukira kusangana nedzimwe imbwa, because amai vangu vainge vasingagari pasi, vainge vachingoenda mumamarriages akasiyana siyana, ende amai vangu vainge vaine mutemo wekuti kana vachinopinda mumarriage itsva vanoenda ikoko vasina chavanenge vakabata, as in vanenge vachitozviita chimhandara chaicho. Saka ndakangokurawo ndichingorerwa naamai guru kumusha. Saka mukunokura, even though tainge takagara kumaruzevha, but pamba paamai guru patori ine magetsi, vainge vakatodhonza magetsi from a very long distance, but vanhu vaiva nemari dzavo. So even though tainge tigere kumaruzevha, but still upenyu hwacho hwaita sekunge hwainge huri upenyu hwemutown. Chose chatainge tichida tainge tichingochiwana. Saka mukunokura ndichichengetwa naamai guru, it was a very tough life, even though ivo amai guru vakakwanisa kundiendesa kuchikoro from primary, secondary, kuzosvika ndichizosvikawo kuuniversity, kusvika ndazova munhu wandiri. Maiguru vangu, she instilled a lot of discipline mandiri, asi vainge vaine hutsinye. Munoziva hutsinye huya hwemunhu hwekuti unotoona kutoti hutsinye hwacho ndewe munhu anoita zvekubata bata. Ivo amai guru vaionzo kuti kana waita mistake vaibva vakuti enda unogara panze, apa hunenge huri usiku. Sometimes waizoti kana wabuda panze paya magetsi obva azoenda. Maiguru vainge vaine hutsinye hwekuti vaikwanisa kukugarisa panze kusvika kana kuma 12 am. Ivo ndo pavaizochibuda manje panze vobva vakuti chenda unorara, but vaiti kana vakuudza kuti chenda unorara musi iwoyo waunenge waita musikanzwa, waibva wazoenda wobva wazonorara mukitchen. Kitchen iyi pamba ipapo pamusha paamai guru ndo yega room yainge isina magetsi. Mamwe marooms ose ainge aine magetsi, but kitchen yainge isina magetsi. Taitobika nemoto, even though mastove emagetsi nei zvose izvozvo zvainge zviripo. Then amai guru vaizoti kana vazobuda paya vava kukupopotera, vaibva vazokuti chenda unorara mukitchen. Ende amai guru vaiti kana vabuda kudaro waitonzwa uchipindwa nekumwe kutya, because ivo amai guru vangu pachavo munhu wekutoti ainge achirema. Then ndakazoti ndava grade 6, even though my memories acho some of them are now blurry, asi I still remember kuti ndakati ndabva kuchikoro ndakubva ndazoona zvichinzi amai guru vangu vainge vakaenda kuchurch conference. Saka taiziva kuti amai guru kana vaenda kuchurch conference vaizotodzoka after a few days. So mutemo wavo waiva wekuti first kuchingosvika pamba you remove your school uniform, then you wash your socks and you polish your shoes, then wobva wazotanga kuita homework yako. Kana wapedza manje kuita homework yako wobva wazoita mabasa ose epamba. Sezvo inini ndainge ndiri munhu wekutongoti ainge achichengetwa, vana vaamai guru vainge vaine kamwe kaustubborn kekuti sometimes vaingoita yavo yavaiita, even though vaizomboita vachirohwa naamai guru, but inini zvangu zvainge zviri very serious. Amai guru vaitomeka sure kuti I
do everything during the day, zvose zvavanenge vakatiudza kuti tinofanira kuti tinge tichizoita. On that day, pandakasvika zvichinzi amaiguru vainge vaenda kuconference, ndakabva ndati nhasi ndomboenjoyawo life. Ndakabva ndazoenda panext door ndokubva ndazotanga zvangu kutamba pada nedzimwe shamwari dzangu dzaigarawo panext door. Ndakabva ndazodzoka kumba, this was somewhere kuma 7 p.m. ndakazoti ndichingonopinda mukitchen, ndokubva ndatosvika vanhu vose vakagara mukitchen apa amaiguru vainge varipo pamba. Vakabva vanditi ndinge ndichitora maschool uniforms angu ose nditange kuwacha. Apa yaiva iri nguva iyaya yekuti chibage mumunda chinenge chava kutokwanisa kugocheka paipai pachinenge chichiri chakaita green. Saka padhuze nepamba paiva nekamwe kamunda kainge karipo, uye ndiko kwainge kuine mugodhi wemvura, ameno kuti why vainge vakasarudza kuti mugodhi wemvura unge uchiva kunze kwemusha. Saka ivo amaiguru pandakada teka mvura iyo yainge iri mune rimwe dramu rainge riri mukitchen, ivo amaiguru vakabva vati sisi itai plani yemvura yangu, mvura iri muno mukitchen mangu hakuna anoishandisa. Saka ndakabva ndazobuda panze ndokubva ndazoenda kunochera mvura ndiri ndega. Apa ndainge ndichitya mukoma. Ndakati ndichingonobuda mukitchen magetsi ndokubva aenda. Kwakabva kwazoita rimwe zarima. Munongoziva nzvimbo yekuti kunenge kusina magetsi kunenge kuine rimwe zarima rinenge richityisa. Ndakafamba mukoma ndichiita zviya zvekuti ndaifamba ndichiita zvekujamba jamba ndichitya kutsika nyoka. Ndakazoti ndasvika pamugodhi paya ndokubva ndazotanga kuchera mvura. Saka ndakati ndachera mvura kudaro, ndapedza kuburitsa chikeni chemvura, ndakazongokaruka ndakwakukirwa nedatya iro rainge ririmo muchikeni chemvura. Rakaita zvekundikwakukira kumeso kuti ndinge ndichiridza mmere. Ndakatadza, ndakanzwa sekunge paine munhu ainge akandidzipa, ainge asingadi kuti ndinge ndichiridza mmere. Ndakabva ndazongobatwa nechadzimira ndichizama kutiza, but ndainge ndava kusaziva kuti ndiri kutiza ndakananga kupi. Ndakabva ndazotanga kufamba mukoma ndakananga kumakuva. Ndakati ndava kudarika pakamunda kaya ndokubva ndaona kuti kumberi kwangu kwainge kuine imwe mhuka. Mhuka iyi yairakidza kuti iyo yainge ichifura sora. Saka mhuka iyi payainge ichifura sora, zvinhu zvekuti zvakandivhiringidza because ndakaona kuti mhuka iyi kumusoro kwayo uku yaiva yakaita sekunge yainge iri mombe, asi kutangira muchiuno umu yainge iri murume. Mhuka iyi payakanzwa kuti kwainge kuine munhu ainge achifamba, iyewo yakabva yazosimudza musoro ndokubva yaita zviya zvokukotoroka zvekuti ndainge ndachitarisana nayo manje. Iyo yaitorakidza kuvhiringidzika nekuti ndainge ndaiona because yaitarisira kuti ndaisafanira kuti ndinge ndichiiona. Payakaramba yakanditarisa kudaro ndokubva ndazoona kuti yainge ine rimwe zisikarudzi rainge rakakurisa. Zisikarudzi iri rainge richisvika mumabvi. Mhuka iyi mukoma yainge yakaita kunge momba. Mhuka iyi mukoma kumusoro uku yainge itori mombe, asi muchiuno umu yainge itori munhurume. Asi chandakanyanya kucherechedza pairi yainge iine zisikarudzi rainge richisvika mumabvi. Mhuka iyi yakazoti yava kuda kundibvuta ndokubva ndazoona amaiguru vangu vakangokaruka vamira pakati pangu nemhuka iyaya. Vainge vakabata rimwe dishi remvura. Dishi iri mukoma, the funny thing about it, each and every time dishi iroro vaiti ivo kana vari ndivo vanenge vabika vaimeka sure kuti paya pamunenge mava kugeza maoko mose maigezera maoko mukadhishi ikako. Tainge tisingatobvumidzwi kukabata kadhishi ikako, ende musi wavanenge vabika vaizoti paya kana mazoburitsa ndiro ivo vaibva vazoburitsa voga kadhishi ikako kaiwanzokurara kuseri kwekitchen kaine mvura, ende tainge tisingabvumidzwe kuti tinge tichikabata. Vaiti kunyangwe vakakasiya kariko kuseri kwekitchen vaiti musakabata, vaizodzoka vachikabata kadhishi ikako voga. Ende kunyangwe
Kunyangwe zvazvo ivo amaiguru pamba apa painge paine imbwa, but handina kana umwe musi zvavo wandakamboona imbwa idzi dzichiswedera padhuze nekadhishi ikako, kana kuri kunzi amaiguru vanenge vaburitsa kadhishi ikako usiku, then mangwana acho makuseni vobva vazomukira kuenda kune rumwe rwendo, kana huku chaidzo dzaisamboswedera padhuze nekadhishi ikako kuti dzinge dzichinwa mvura. So mukoma ndo dhishi randakaona vakabata. Saka zvavakazoita ndezvekuti vakabva vazotanga kundimwaya mwaya nemvura. Muona zvezvia zvinoita maprofita kana waenda kunoshandirwa, zvezvia zvokuti vanenge vachiita tema nemvura, vachiita zvekukusha kumeso nemvura, ndo zvainge zvichiita amaiguru vangu musi wacho iwoyo. Ndo pandakabva ndazopepuka, asi pandakapepuka ndakabva ndaona kuti tainge tisitombori kumunda kuya ndainge ndakatorara mukicheni, ivo amaiguru vainge vakatogara vachibika porridge, ndokubva vazondipa porridge riya kuti ndinge ndichidya. Zvinhu izvi mukoma zvakaitika nguva dzainge dziri kuma 1 AM. Ndadya kudaro ndakabva ndazotanga kurutsa, ndakarutsa zvimwe zvinhu zvainge zviri zveyelo. So ivo vakabva vati kwandiri usapukuta, ndokubva vazondipa chijira, vakabva vati chingopukuta muromo wako, then vakabva vazoti rara muno nhasi, vakatoita zvekutondivigira gumbeze ravo. So ndakazoti ndakarara mukoma, ndo pandakabva ndazongokaruka ndatarisa pamusoro pekitchen, imwe kitchen unit yainge ichigaramo mukitchen imomo, yainge yakaita zvekufitirwa kumadziro. Saka ndakatarisa pamusoro pekitchen unit paya ndakaona chimwe chinhu chainge chiri cheblack, chainge chiri padhuze nemapoto avo mamwe mahombe ainge ari eblack ekangu. Saka ndakaramba ndakatarisa, ndokubva ndazoona kuti yandainge ndichiona yainge iri kitsi, yainge isiri poto. Kitsi iyaya yakabva yazokwakuka ndokubva yazouya padhuze paya apo pandainge ndarutsira. Yakambogarapo kwekanguva kakati rebei ichiita sekunge yainge ichida kundivaraidza kusvika ndarara. Saka nekutya mukoma ndakabva ndazofuka zvishoma jira, then ndokubva ndazotanga kudongorera. Kitsi iya payakaona sekunge ndainge ndarara, then kitsi iya yakabva yazotanga kunanzva marutsi aya, ndokubva yazongokwakuka zvekare ikaenda pamusoro pekitchen unit. Pandakazovhura jira mukoma ndakabva ndazoona kuti kitsi iya yainge isisipo, yakangoita sekunge yainge yangonyangarika. Kubva ipapo mukoma ndo pandakabva ndazongotanga kungorota umwe mukomana uyu pandakatanga kumurota ainge achitoita zvekutondipfimba, achitondiudza kuti anondida, but mukomana uyu manakiro acho aainge akaita ainge akanyanyisa kunakisisa. Iye ainge achiti kwandiri ingirozi yangu inondichengetedza. Saka ndichikurawo ngirozi iyi mukoma, nayowo inenge ichitokura pose pandinoirota, nayowo inenge ichikura. So ndakazoti ndatanga kuenda kumaperiod ameno kuti ivo amaiguru vakazozviziva sei, asi vakabva vazonditengera hembe itsva. Asi chakandinetsa ndechikuti vakati vauya vanditengera hembe dziya itsva, ndokubva vanditi ndinge ndichigeza. Ndapedza kugeza vakabva vanditi chipfeka hembe dzako. Ndakaswera mukoma ndakapfeka hembe dziya tava kunorara. Ndakabva ndada kukurura hembe dziya, but ivo vakabva vati chimborara zvako wakapfeka hembe dzako itsva so that unge uchidzibvisa unyowani. I was excited, ndokubva ndaenda zvangu kunorara ndakapfeka hembe dziya. Ndakangokurura bhutsu chete, then ndakazoti ndabatirwa nehope ndakabva ndazotanga kuchirota. Ndainge ndichirota mukomanashi ndiri pamuchato. Amaiguru ndivo vainge vakabata maring aya acho ainge akanaka ari maviri, vainge vakamaisa mukadhishi kavo kaikai kavaiwanzokuti isusu hataifanira kuti tinge tichikashandisa kana kukabata. Asi wacho wandainge ndichichata naye ndakatombozama kuti ndinge ndichitenderera, because takachatira muchechi, ndakatenderera ndichatenderera zvekare, but handina kana kumbogara ndamuona. Pandakazopedza kuchatiswa ndakabva ndazopepuka, asi ndakati ndapepuka mukoma, hembe dzose dziya dzandainge ndakatengerwa naamaiguru, idzo dzavainge vakandikurudzira kuti ndinge ndichizorara ndakapfeka, dzose hembe mukoma ndakamuka dzakabviswa, uye dzabviswa kudaro dzainge dzakapetewa
dzakaiswa kumakumbo angu, so dzainge dzakaita zvekupetwa in such a neat way zvekuti ndega mukoma ndainge ndisingatombokwanisi kupeta hembe nenzira idzo dzainge dzakapetwa nadzo, ende hembe idzi dzaitoita sekunge dzainge dzisina kana kumbogara dzapfekwa. And always mukoma, kubva ipapo ndinongoona murume achitoita zvekubuda mumba mangu kana kuri kunzi ndinenge ndabva mukuita bonde nemunhu wandinenge ndisingaoni. Pandinozopepuka paya ndinoona unenge wakaita sekunge mumvuri so uchibuda mumba umo mandinenge ndakarara. Kubva ipapo amai guru vakabva vatanga kundiitira mamwe ma-abnormal sacrifices because vakabva vazondiendesa kuboarding school until ndazova zvandiri nhasi. Mukoma, I am speaking of a woman who became a doctor, but each and every night it's either ndinokwiriwa nemurume wangu kana kuti ndinorariwa nechidoma. Handina kumbogara ndakakwanisa kuita mukomana muupenyu hwangu because varume vose vandainge ndichingosangana navo vainge vachiita like vanondisema. Even now I still have that challenge kuti kana ndikangosvika panzvimbo pandinenge ndiri, vanhu they just distance themselves from me, vanhu havandifarire. Murume akazondiroora, it was through a connection. Ndakati ndapedza form 6 yangu, when I was supposed to go to university, amai guru vakabva vati vainge vaine friend yavo iyo yainge iine maconnection, ndokubva yazoshandisa maconnections ayo ndikabva ndazoendawo under a government program, ndokubva ndazonodzidza kuCuba. That is what happened. After graduation ndakabva ndazodzoka back to my country and did my time at a government hospital, and I was staying nefriend yangu yaamai guru vangu ivavo nekuti ndo yainge igere kudhorobha. Ivo amai guru nabanguru upenyu hwemutown vainge vasingatombohude. And ndakabva ndazongomanikidzwa one day kuti nditange kugara nemwana wavo. Saka mwana wavo uyu mukoma ainge aine several challenges like some mental capability challenges zvekuti ndega ndakaona kuti panapa ainge ava ma1. Iko zvino hangu my husband is much better. When I was forced kugara naye ndaitoona kutoti zvinhu zvakarema because ndaiti those mental challenges idzo dzaainge achisangana nadzo negotiating that type of a lifestyle yandainge ndichimanikidzwa kuti nditange kurarama ndiri mairi. Then there was another challenge as well. Sikarudzi yake iyi yaitombosvika pakutodzoka kuita katikitiki zvekuti waiti kana uchicherechedza uchitarisisa sikarudzi yake waingoona mabhora chete. Iyo inenge yadzoka kuita katikitiki zvekuti kuita bonde racho mukoma zvainge zvisingatombokwanisiki because kunyangwe kutopinda mumuromo mesikarudzi yako yainge isingatombokwanisi kusvikirira. Waingonzwa kuti mabhora chete akangogumana newe, nothing else. So being in that situation, I started fantasizing, ndichitanga kurariwa nengirozi iya, ende ndaingoti kana ndikadaro yaibva yazotouya kuhope yobva yazotanga kuita bonde nini, ende ndaizotonzwa kutoti panapa ndiri kunakidzwa. Takazobudawo munyika medu ende ndokubva tazotorwa nabanguru. Inini ndini ndakazotanga kuuya kuno kunyika kwevatorwa kwatiri, ende mukoma ndakazoti ndava kuno sezvo ndakambogara ndiri ndoga murume asati azouyawo kuno kuzondijoina. Handina kana kumbogara ndabatwa nemweya wechihure because ndinongonzwa ndichingosviba, so even sometimes ndinongonzwa ndichingonzwa moyo wangu uchisviba like kana murume achida kusangana neni pabonde, because I try by all means kuti ndinge ndichizoenjoya ndiri kuhope ndigere ndakati ndichiri kugara nanabanguru naamai guru avo vainge vanditora kuti ndinge ndichiuya kuno kumhiri kwemakungwa. I then bought some toys in secret ndokubva ndazotanga kuzvifadza ndiri ndega, and this has turned my life into a big nightmares. Sometimes ndaiti kana ndichitodriver ndichienda kubasa ndaitonzwa kutoti pane munhu anenge achindibata zvekuti zamu rangu raizotosvika pakuoma kuti nemafeelings, but somehow mukoma zvose izvi zvainge zvichiitika zvekuti this was spirituality that was manifesting in the physical world, but instead yekuti ndinge ndichirohwa nehana nezvose izvo zvainge zvichiitika kwandiri, I used to enjoy this kuzotosvika pakutozvikreva kuti dai zvaitika
zvaitika zvekare kwandiri, but now I want help. I want help also for my husband, nekuti nayewo kudzinza kwavo anotoshandiswa, and anotoshandiswa zvenguva refu, atori nenguva dzekutoti anototadza kana kutobuditsa mazwi zvekutosvika pakutomuendesa kuna speech therapist, nekuti anenge achitoita sezviya zvinoita mwana achiri kudzidzira kutaura. Kana kuri kubasa mukoma, when he came here he only worked just for a short period of time, then ndokubva azonzi nabankuru iye ange achizoita work from home, since ivo bankuru he is a well established businessman kuno kunyika kwatiri. I am now the breadwinner, but handichadi kuva mukadzi wechikwambo, ndasvika pakuneta mukoma. Hey, vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vahanzvadzi vedu. Please ngatizamei kutaura navo mucomment section. Zvakangoma hazvo vedu we.